for tuning into Zim News Beat TV.
Aiwa tate guru. Regore rino rakafamba zvakanaka. Vazukuru wenyu vaitenda apo napo. Vachitenda aiwa kuna tate guru. Kuti paiti rwadza, paiti dzimba, paiti netsa, zvaititambudza mukati momusha. Novaibirwa vese aiwa tate guru. Vazukuru wenyu aiwa. Goro rino vakapa kutenda. Saka sezvo aiwa taakuti kumavambo mukupedzisa kwedu kuno. Dare redu taakuchipeta machira. Tomira sekumira kwatinoita mwedzi wedu wambudzu. Tombozorora machira yombopetwa. Yozobhedenurwa. Saka aiwa taakuchipeta machira ya tate guru. Enda ugo, enda zako, ndiwe uneiweka. Enda. Enda usina wamwe. Enda. Ndiwe uneiweka. Aiwa tate guru. Babi yangu. Taakupeta machira yedu. Kuenda kuno iwe. Enda wega, ndiwe uneiweka. Enda. Kuenda kusina wamwe. Enda zako, ndiwe uneiweka. Enda. Kuenda babi yangu. Enda wega, ndiwe uneiweka. Enda. Enda zako, ndiwe uneiweka. Enda. Enda zako, ndiwe uneiweka. Enda. Enda, ndiwe uneiweka. Enda. Enda wega, ndiwe uneiweka. Enda. Enda zako, ndiwe uneiweka. Enda. Enda wega, ndiwe uneiweka. Enda. Girazi redu tate guru. Takurimondera kurivhara. Kuripeta sekupeta kwatichaita machira aiwa girazi redu taakuvhara. Ndo girazi redu ritabva taakuvhara tate guru. Vamakashanda nevazukuru venyu aiwa vari kutenda. Kupi nokupi okunze kwenyika. Vese vari kutenda tate guru. Regai tipete machira edu. Pasisira kana kosa kuti vachazowanikwa zvimwe futi. Kana kayo yangu yaringana yangu yakwana. Wanda wafuna regari mwana na basho na regari. Aiwa tate guru. Tinotenda. Rakafamba zvakanaka. Aiwa tarivharawo zvakanaka. Dare redu aiwa rapinda mchinake. Ndinotenda tate guru. Novazukuru vese vangatinawo. Aiwa ndinozvirumbidza. Handina akawanda andingatauri. Vamwe vese vaiuya vana nzou nhari chiranda shava mazvimba kupa tembo. Vese vaitenda. Nevo vakabva nzvimbo dzakasiyana siyana. Kwana Hwedza Gotodorowa. Kwana Murambita kwese. Aiwa handingataurisa akawandisa vazukuru vedu vese vakapa kutenda tate guru. Taakuchitarisa kuti patichavhura zvinenge zvakamira sei. Aiwa pari zvinozvi hapana ichakaipa. Ndatenda tate guru wangu. Matare atate guru tashu muzukuru Robert. Ndinovimba kuti sekuru nhasi vavhara tiri kumavambo kwekutanga kwemwaka wedu wambudzi. Saka tinotarisira kuti kuvhurwa kwematare edu kupera kwemwaka wedu wambudzi pachivanhu. Tinotarisira kuti ndiri nhaiti tate guru. Mwedzi kana wabuda utete kureva kuti tinge taano umwe mwedzi wechipiri. Kugara kuchaita mumwe mwedzi watiri kutarisira kugara kwauri kuita ukazinge wakubuda kumarima. Wakubuda kumarima. Zvinenge zvakuchireva kuti chivanhu chakuchitenderwa kuti mudzimu ukwanise kurozha. Saka ipapa panguva iyoyi tateguru pavapeta machira matare pavavharwa hazvireba kuti chipatara chakavharwa.
kana paine vamwe vazukuru vanenge vaita maemergency vanotifonera isisu vazukuru vasekuru tichange tiripo kumirira kugamuchira vaita maemergency. Tinenge tichivabatsira tichivapawo mishonga yatinoziva yatakadzidziswa nasekuru, mishonga inorapa hosha dzavo. Saka tinotarisira vazukuru vaita maemergency tifonerei, uyai pano pa7 Anderson, ticharamba tiripo, tinokubatsirai apo nepapo. Tatenda zvikuru. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV